Ndabva ndaona iri guwa iri, ndabva ndati guwa iro tete raita kakudzikira, rambuya raifanirwa kunge rakatuta, ko sei risina kututa? Ndabva ndatofamba futi taapa manje parodi panotopinda mota, ndopendabva ndatanga kuona miti, ndikati ko sei paine miti panze, panofa munhu, munhu achiwigwa panosara miti here? Tete akati hapasari miti, miti kana ikasara inorongwa. Tatoti ko chii chiri kuitika? Tete ndopaakabva atoti imi mamusi kuona here kuti miti iyo itori pamusoro pemadhaka akafushirwa guwa, ende mukada kunyatsozvitarisisa patori negomba. Ndakada kuedza kukona sekuti munhu akawigwawo mundima iwangu, but zvakandiremera. Ndakangoti tete, tikakona pamakuwa imhosva, ende tinonzi muri kutsvagei, hamuna kusuma masabhuku, hamuna kusuma chimwe, saka ngatiende tobvunza vanhu vari kupi, vari kumberi. Tabva tatoenda pakiriniki, tatoita tatoita zvinhu zvetati tichida kutoita pakiriniki. Tabva tatofamba, takabva taenda futi kwavamwe tete wangu, hanzvadzi yemurume wangu. Pandasvika futi ndobva ndati tete, muri kuzviziva here zviri uko kumakuwa? Guwa rambuya bheseni rakadi rinenge rakavhurika because miti inoiswa mukati iya iri pai itori pansi. Tete obva atoti ah. Tete wakapindura kuti hapana chandiri kuziva, but anongoti ha tichabata information kuti vanhu vari kuzviziva kana kuti mai Tracy wacho vari kudi vari kuzviziva here. Ndabva ndaenda kuna mai yangu inini, munin'ina wambuya Bheseni, ndobva ndati mhai, muri kuzviziva here zviri kumaguwa uku? Ndaona guwa rambuya riri kuita sekunge rakakwarwa because pane miti yaya inoiswa pai muguwa, but iri panze, haisi kuita kunge yakarongwa, iri kuita sekunge yakakandwa. Mai akandidaira kuti hapana chandiri kuziva, kuti mai Tracy acho haasi kuzviziva. Ndikadai aizviziva akataura, mai Tracy hapana chaari kuziva, ini ndakuenda. Saka kana zvichiita, endai motaurira mai Tracy whether nhasi manheru ano kana kuti mangwana makuseniseni, waende kuona kuti pakaiswa mai kwakamira sei. Mai zveshuwa uri kunzwa wakadokerwa uchizoenda kuona mai Tracy, waenda kuona mai Tracy, mai Tracy hawana kuzokwanisa kuuya zuru because kwakadoka, wamuka uchiuyawo nhasi, ndopawasvika paine chiitiko ichochi. Asi Zvinhu zvakaoma uchigashira, zvinhu zvakaoma zvichikutoita kunga seni hangu zviri kuita kunga ndiri kufunga kuita kunga handizivi, handisati ndanyatsochitambira kuti ichokwadi. Chiitiko ichi chaakutoita senge tadzokerazve parufu rwatakabva, nekuti kuti titambire taakutoona sezvo kunga medu adzoserwazve mumba matakavabvisa tikavaunza kuno. Saka chiitiko ichi chiri kutibata, chiri kutirwadza. Ndinokumbirawo nevamwewo, kune vanozivawo, kune vanobatsirwa, tibatsirike nekuti hatizivi kuti zvichaguma kupi. Nekuti tichagona kuti nhasi tafushira, mapurisa anoti fushirai, mambo fushirai, mangwana ko wakafumazve wavhurwa wasina gumbo, tinodini tisina wekuti atibatsira? Mai vangu wasina hama muno, wana wacho tisu hama dzavo. Ndinonzi Winnet Besen. Ava vakashaika ndimama wangu, ndini last born yavo. Vanonzi Irene John. Vakashaikira kuBulawayo, ndokwavaigara nasisi vangu. Saka vashaika vakarwara, ndakangofonerwa ndiri kuno zvikanzi mama vadonha. Ndikati mama vadonha, vadonha vakuwara here? Zvikanzi ehe, vakuwara gumbo muchicho. Tikatati ha horaiti, mavaendesa kuchipatara here? Zvikanzi a hatina kuendesa kuchipatara, tingoita zvekuvatova tova. Ndichibva ndati ha horaiti, dai mamaita plani yekuti muvaendese kuchipatara. Zvikanzi horaiti, tichaita plani iyoyo. Ndichibva ndatoti bva azondifonera pane mazuva, zvikanzi ah, mama kuno vakutorwara. Ndikati vakutorwara zvekudini kwacho? Zvikanzi vatova serious, vakutorwara, takutovatakura kuenda navo kuchipatara. Ndichibva ndati horaiti, vachibva vatoti tavatakura taenda navo kuchipatara. Taenda navo kuchipatara kuya kuya, vachibva vatoti ah, kuno ndichingofona everyday, zviri kuchinja here? Zvikanzi ah, hazvisi. Saka izvizvi vaibva vazondifonera futi, vachibva vati ah, tatoadzosa. Musi wacho wandaenda ndo wandanga ndati ndawana mari yekuuya ikokoko, vachibva vatoti tatobuditswa, tatonzi dzokerai navo kumba mowachengetera kumba. Ndichibva ndati horaiti, mari ndaiwana, ndaakudini, ndaakuuya. Ndichibva ndakwira bhasi, ndabva ndaenda kosiya tuwana twangu twandandinato. Ndakakwira iri mande, vandazonosiya vana vangu kuBuhera uko kuna sisacho. Ndichibva ndazoti chitatu ndopandakakwira remanheru kuenda kuBulawayo. Ndichisvika china watova serious, hawachatomuki, hawachatotauri kana kusvinira, hawatauri. Musi wechina uye tabva taswera. Musi weFriday tabva taswera. Taswera Friday kumapast 6 manheru ndopawakabva watoshaika. Chibva watotakurwa kuenda kumochari. Ini ndabva ndazouya kuno kuirisandi vachibva wazoteera musi wechipiri vachibva wazoigwa musi wa 20 August. Chibva tatozouya pamberi pacho kurumuko makuseni, takatosvika kurumuko makuseni pakanaka pakatonaka-naka chibva tatoti haura itingateri. Saka kubvira ipapo handina kubvira ndazodini ndazombokona nekuuya nerodhi yekunoku, ndopandakabva ndatodini ndakabva ndatogara, ndopandakazonzwa nezuro mama wangu munin'ina wamai angu mai wemusikana wachiuya kumba kumanheru wachinditaurira kuti ah wamboenda wakamboenda nerodhi yekumakuwo here? Ndichibva ndati aiwa. Zvikanzi ah ndanzwa namai Taku wachiti anzi paguva pamhama hapana kumira mushe. Ndikati kumira mushe kudini kwacho? Zvikanzi ah vari kuti miti yese itori panze, iwo wacho hawana kuzora ruva raripo pamusoro, hapana guva riri rakaparadzwa hapana. Chibva ndati ah alright mama, ini ndozomuka makuseni ndienda kotora Right. But Right. Ndo patakabva tatoti patakauya handina kuzodarika saka mai angu mainini wangu abva wauya kumba manheru mapast 6 wachibva wati ah ndazvinzwa nemunin'ina wako kuti hakuna kumira mushe kuguva. Ndati alright, ndo pandazoenda kotora mupurisa wasabhuku ndabva ndauya naye pasabhuku apo. Chibva tati nemunin'ina wangu Mwari apa uyu vatouya pasabhuku apa vatatotora chairman vatouya kuno totofonera mapurisa ndo patazouya kuno tichisvika panapa tichisvika pamberi apo ndo pataona kuti ah miti iri panze guva rakarevhuka zveshuwa. Patatosvika panapa tichisvika panapa vamwe vese tatya kusvika ndangosvika kudai ndandakutochema ndiri uko munin'ina wangu ndiye anyatsa kusvika achibva atodongorera akati ah vanhu wee mai angu ari panze. Vatotosvika nzi zveshuwa tarisai muone mai angu ari panze. Ndopazotarisa vanhu vese vanhu vachibva vaona kuti zveshuwa mai vari panze. Ndopatazogogomira ipapo vafonerwa ishe nevamwe vese vachibva vazosvika vanhu vese venharaunda. Ndopatangogumira kusvika izvozvo izvi. Right. Maita pandasvika ka ndasvika vanhu vese watya ubva waramba wari uko saka ndabva ndati ah muri kuramba muri ikokoko ko wakafukunurwa kusvika panyama saka ndabva ndaramba ndiri straight ndobva ndafamba ndobva ndasvike kokwire pachidhundura ndobva ndati ah uyai muone mama wari panze sisi wabva achema wachendoda ndobva ndati sisi chimbomire kuchema dzokera umbotanga wadini obva ati handisi kude kuona hanzvadzi yangu Shumba ndiye abva ndabva ndati mukoma babhiyo chishingaisi vanhu varume timuone ndabva tadzokera po futi namukoma babhiyo ndipo pandabva ndaona ndopandabva ndaona kuti mama asi kuswawo kuri kuita sengonga kwakapondwa pondwa unga kwakapwanywa pwanywa handisi kuzive kuti chii sisi wabva vatoangire kutochema ndobva ndatosachema bachishinga chimira tione kuti chii mukoma babhiyo abva asvika obva ati ah zveshuwa mama ari panze tadaro ini ndobva ndatobvunza sisi kuti pakaugwa mama wanga wasina pendi here sisi wabva wanditi handisi kuziva ndabva ndafonera sisi wari Bulawayo ndikati sisi pamakauya namama mechibve Bulawayo wanga wasina pendi akati wanga wainaro rebreak ndikati ah izvozvi zvawana zvikazi ah nyatsai kutsvaga ndikati isusu hazviiti kuti tichatsvage zvipfeko zvaanga akadini akapfeka nekuti zvamumaoko mumapurisa nemadzishe nemadzisabhuku tobva tangomira zvakadaro kusvika izvozvi tingori pano kudai Batsirwa kuti tizive kuti ndezvaMwari here kana kuti ngezvaSatani ngekuti pamwe panodaro paine munhu uri kutoashandisa. Saka isu tiri kutsvagawo vanototibatsira kana murinewo kwemunoziva kunotobatsirwa mototibatsirawo kuti tonobatsirikawo kuti tizivewo kuti mai edu chii nekuti hatisati tambozviona ende hatisati tambozvizwa. Tinongozvizwawo zvichitaurwa pana Bhozhongora asi tinongoti inyaya. Nhasi tazozvionawo zviri pana mai wedu saka tine kubatikana pana mai wedu kuti ngei mama kumusha kuZambia tinodini ko muno muZimbabwe hatina kana kuti tinogone kutaura kuti mai vafukunurwa tisu vana wacho takadai. Saka urongwa hwakamira sei izvozvi zvichafamba sei? Izvozvo hwetinao takamirire mapurisa ndo atakamirira mapurisa akauya ishe ndiye achatitaurire zvekuita naiwo mapurisa ndo achatitaurire zvekuita asi tichiona kuti pamwe mapurisa anoti tifushire mai tofushira here tisina kuzwa kuti chadai mai wedu chii. Saka ndange ndobva ndataurirwa kuti kune nyaya yakadai ndochiitiko chiri kuno saka tabva tatorana nasabhuku wemuno nesusu kwabva tauya kuona chiitiko ichi. Chiitiko chei? Chiitiko ichi ndechamai wakaigwa 2 weeks dzapfuura, asi muzukuru here kana kuti mukunda wangu ndo akabva kukiriniki zuro achienda kumba, ndobva aona paguva pasina kumira zvakanaka, ndobva ati Panga pakaita sei? Penge pakava pane miti. Handiti guva tinounganidza mavhu, mavhu aya ese pepasi miti ino yetinoisa mukati ndobva yabuda yaiswa panze. Saka uyu akangodarika aona kuti zvinhu izvi hazvina kumira zvakanaka, ndokuchinotaurira vana wamai wakaigwa, ndo wakazodaidzawo mutungamiriri kuti tizosvike panapa pari nhasi. Saka pamazosvika, chii chamaona paguva apa? Taona kuti nhengo dzake dzamai ava dzakabviswa. Nhengo dzipi nedzipi? Ndingati maonero andaita inini semunhu mukuru hangu, handina kuzopedzana kana kusimudza, but maziso, mhino, otherwise musoro wacho handichazivi kuti uri fite nekuti handina kumboubata, plus nhengo dzake dzesikarudzi one side dzee dzakagerwa, dzakatafunga dzakagerwa kana kuti whatever, dzimwe tisina kubata. Okay, ko chitunha changa chiri pai? Guva. Ndanzwa muchimbotaura kuti rata. Munenge musina rata here mumakomo? Rata rinoti munhu pasi, then poiswa miti, poiswa rata, pozoiswa dhaka. Rata iroro rinoiswa dhaka rakatopetwa, ndobva raiswa pamusoro pecoffin, munhu kwakuiswa pamusoro perata. Asi anga chirimo here imomo mugomba? Muguva? Mugomba arimo. Anga akaputirwa? Naked. Kubva panapa kudzika, kubva pano kukwira ndokune kaita kanonge kajira, but kubva pachest kudzika kusvika kumakumbo hakuna chinhu. Alright, chiri Isusu tagara taane makore ati wandei muno, tisakatanga kupinda muno, but hatisati takambosangana nechiitiko chakadai, ndosaka tati hachisaonekwe. Ya, ini tine headman Shemunyengwa muNyamajura muno, idunhu redu. Tatopiwa shoko nhasi kuti pane munhu akashaika, si munhu anga munhu mukuru wambuya chaiwo, Mbuya Beseni, 2 weeks ago. Saka pakazoitawo munhu anga achidarikawo nepamakuva, ndiye akaona sekuti guva rakafukunurwa, achinozivisawo kusvika vasvitsawo soko kuna sabhuku. Saka sabhuku wazouya vachititora, tichibva tasvikawo panzvimbo, ndo patiri nhasi. Ya, kusvika kwandaitawo ini ndichiona, chokwadi ndaona Alright. Ndasvika chokwadi ndichionawo, ndanotarisa panzvimbo paguva pacho ipapo, chokwadi munhu ari panze, asi ari muguva imomo, ari pamusoro pebhokisi, but zvachiratidza kuti kumeso uku, pamuromo nemhino, pari kuitwa kunga pakachekwa ipapo, kunga pane zvakaitwa ipapo, nekuzasi kwake uku pakavanzika apa pari kuratidza kuti pane kugero pakaveurwa. Ndo maonero ataita ipapo. Saka tamirira mapurisa kuti asvike, tichionesane nemapurisa nemhuri yemushakabvu kuti way forward toita ipi. Uye zvakare shoko tasvitsawo kudare raMambo Makoni, wamirirawo kuti panouya mapurisa tichikurukura nawo tinenge taonesana ipapo, tozosvitsawo kudare raMambo Makoni. Asi pachiwanho chedu zvinhu izvi zvatityisa, tichinzwawo nhoroondo pakukura kwevakuru vedu kana vachititsanangurirawo, vari kuti havasati vakambosangana nezvinhu zvakadai, kuti munhu anofa oitawo most 2 weeks pozoonekwa munhu iye akafukunurwa. Zvinhu zvatotishamisa, zvine chiratidzo chekuti vanhu vari kushereketa, vanhu vari kuratidza kuti vakaita zvinhu izvi vane maitire mamwe asina kunaka, enzirawo dzimwe dzekuda kurarama nadzo kana tichizvitarisawo. Saka zvinhu zvekuti dare redu rine maitiro arichaita kana maonero arichaita kuti nyaya iyi tisvika pakuona kuti chii chaizvo chaizvo chakaita kuti munhu iyeye afukunurwe. Saka tichagara pasi nemhuri yacho, tobatsirana kuti tisvike pakuona chokwadi kuti chii chakaitika kuti zvisvika uye zvakaitirwa. Okay, ko mufi anga ari munhui uye angakura sei? Mufi uyu anga ari munhukadzi, makore ndinganyepa, asi munhu anganzi anga ati kurei, anga achembera. Oh, alright.